Kwedu nokwedu nokwedu nomabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rochitanhatu mwedzi uno waGunyana. Ndiro zuwa kamugore ra2019 pagopfa iye Robert Mugabe. Wazhinji wagomuziva sasatani. Vamwe vagoti aiwa ndiye mhare. Vamwe vagoti aiwa ndiye akahwira rusununguko. Vamwe vagoti ndiye nyakuronga kutambura kwavanhu vomuZimbabwe. Heno kuti munomuona wanga akaita sei kwamuri. Toramba takalinga tichazokunyepai kuti zvimwe zvinenge zviitika kana paine zviripo zvinye. Tiringe munhau dzanyasi. Bato reCCC ragoreketa iro kuti riri kuenda kudare reParamende. Vanhu varo vanosvika 103 vari kupinda kuita maMP. Pokare kuseneti vanoita 21 vese vari kuenda kutora mhiko dzokutanda basa. Mudare reParamende ipapa chaita kuti waende vamwe vagoti goregai kuenda kana nokuti muri kuti kwakabiriwa zvikanzi izvo aiwa ba tinotoenda kokapfenerika jamunda unoramwa munda chere kuti rajamunda kana kuti unobva wapereka chibahwe chese chasara kuti rijaro ripedze kwete unotoita zvokutoti zviripo zvayo zvasara zvachona izvozvo wotonyatsobatisisa kuti zviite zvakanaka. Iyo mangwana acho pavari kutora mhiko kana wapedza kutora mhiko dzavo vanobva vaita kutsvaka kuti mbani achaita mukuru wedare reParamende speaker pachirungu. Saka tinenge takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei tichizokunyepai zvizere. Bato roCCC pokare ragoreketa iro kutoti zviri kureketewa naFikire Mbarura zvokuti kuri besarudzo itsva dziri kuya muZimbabwe mhapwapwa. Iwe watoramba wakasimba kuti aiwa gorekai kukusha nokutoti zviri kuitika munyika medu zviri kuchinja makuno kune yano chaiwo. Paribe hagoziva kuti chii chaari kureketa nezvacho asi ari kuramba akatosimba kutoti aiwa rubatsiro hwenyika huri kuuya makuno kuno yano. Musashe henyu ari kuramba wachireketa mapwapwa nokubuda tsinga wachireketa nokutuka nokutoti shanduko ndo iri kuuya yavasingagone kutiza. Rekai tirambe takazviringa ipapo kuti zvinenge zvidini. Takaringana pokare nodare nobato roCCC ipapa wakanzura waro kuguta robulawayo wanoita 29 wese watora mhiko dzavo ipapa. Tikuramba tichizvitenda. David Koruta tikaandiye akagonzi ndiye ari kuuya koita meya ikweyo pabodzi po achiteedzewa naDumisani Nkomo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini. Ipapo watoresiwa mhiko dzavo naChristopher Dube ari ndiye mabharani mukuru kukanzuru yoguta robulawayo. Wese wari kuimbisa kutoti shanduko yauya muchaona utongi hwoshanduko kuguta robulawayo kuti hunenge huchiita kunakidza. Heno kuti vanopatonga chere naye Jurai Moyo anoramba achindoita madira ajojina penhu anenge achinjiwa asi wakuru Zanu vanochinjana ba anondosiyiwa aripo achiita madira ajojina nokuvhiringa-vhiringa zvese zvaanenge achida kuita izvozvo. Kaitigoramba hedu takaringa kuti inenge ichipera sei ipapo. Koma kuzviziva chere kuti Priska Mpfumira akutoita zvachekutopinda achitonanaira zvachekuenda kudare reParamende kuti aende koita seneta. Aidiwa biyedu zvavo. Apa makuno kune yano ndiye agonzika ari kuhwara nochirwere chopfungwa. Pfungwa dzache dziri dzakaningisika zvisvinuba. Saka anokona ba kuti amire pamberi pedare redzimhosva achitongiwa mhosva yaaipo mihwayo woriya. Asi izvezvi kwautonzi aiwa akutoenda kuseneti asimba chere. Pariba akoziva unobva watoona kutoti zvomunyika medu zvaakuenderana nekuti ndiwani pokare uri kubva kusaiti raani. Kana uri kubva kusaiti ravo aiwa vanondokubatawo nemagirovhosi kamu. Kana uri kubva kusaiti rekwedu kwana mainini unobva waita kuita kubanhiwa chaiko nogumbo uchibva wawira kwakadaro ukoko. Rekai tione kuti zvinoita kupera mushe chere izvozvo kana kuti zvinenge zvichidini. Vanhu varamba vari kubvunza vanoona zvounoitika zvosarudzo zvi Zeki naNyasi papera mazuva anopfuura 14 days pachirungu sarudzo dzabva kupfuura. Asi kuti tiboye kuti vanhu vakahwina zvakaita sei pakavhotiwa pega pega polling station results pachirungu iri kuramba kuburika. Izvezvi kureketa kuno
Paribe hakuziva kuti ndiani akagohwina papolling station ipi akagohwina nemavhoti mangani pokare paribe kana ari kuziva kana chibodzi ipapo nokuti zeki iri pekubudisa mugore ra2018 wakanga watobudisa kare mazuva mana chete apfuura ndipo unotoona kutoti hwendo huno kune zvimwe zviri kutoitika hawo ipapo uchambwa uchitoreketa kuti ah tinorambidziwa baku tinomanikidziwa pakubudisa vanenge vachiziva kaa kuti paribe kana chibodzi chinobatana ipapo rekai tione kuti zvinenge zvichitekera sei kuti zvinenge zvichipererepi toramba takaringa vanhu vemunyika medu ya waramba vachihwadziwa idi ipapa wozanup f wari kuhwadziwa nozvakareketeka no wakauya kuome masarudzo wecommonwealth waagoreketa iyoyo kutoti haiwa zimbabwe iri kudiwa bakuti ibvumiwe kupinda kubenuka kunyika dzocommonwealth dziri nyika dzainge dziri pasi pautongi hwebritain ipapa uchambwa kuti vanenge vaakureketa kuti tiri bebasa nazvo asi ndiwo wanga wari bhizi ipapa nokubhadhara vanhu mari dai wari vamwe wakatotipa zvavo maridzo tagoisa maradio station yedu imo mumedu muno mamutoko zvatoita zviri nani takatoshambadza masoko anenge anobatikana vanhu zviri nani rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei asi kuribe kana kubenuka kunyika dzidzi kwavari kuda kuita paribe chiri kubudirira ipapo zvikoro nyasi zvavhurwa zvakazara nzvimbo zhinji munyika vanhu vangu vari kundoita kudzingiwa dzingiwa zvikoro zviri kuda pa munhu anenge ari pekubhadhara mari naanenge ari pekubhadhara mari yakakwana varume ndipo munotoona kutoti ya nzvimbo dzakaita sana chiredzi ana iwo ana muzarabani naivo vamwe vagodoka vari kuseka padandemutande kuti kokando wakavhota zvino mutsindo kwedu mudze pokare mutoko kwaindi makavhota zvino mutsindo saka vana vapwere wenyunga vapfikirwewo panze kana muri vekubhadhara unobva watoona kutoti ya paribe chizvino asi tiri kuramba tichindoimba kutoti zvinoita kunadzirika zviri nani wapwere wakone kufunda nokutoti panoita kunyangara chaiko rekai tirambe takaringa ipapo zvomunyika medu zvinoita kukunda ngoma kurira kureketa kwanyasi dandemutande rese radokerera vanhu vari kuita batai murefu batai mupfupi kuseka nokusekerera nokusekana pokare pabodzipo zvese zvanga zviri kundoitika vamwe henokuti vazviboyepi zvakareketekewa namutungamiri wezambia nozuro kuti imi muda kundibisa pachigaro nomasimba womasoja tiri kuziwai wese vanhu vabva vandotanda kuti ya zanup f yaakutanda pokare kuda kunhadzira hondo nodzimwe nyika iwo vari kutofunga kutoti zambia vanoikurira ipo paribe chavainacho vamwe wagototora kuuya kwagoita edgarungu kuno wakati aiwa kuuya kwaaita ino ndo kwakonzeresa kuti zvireketeke izvozvo pokare mudzimai wacho abva asungiwa kaa kuzambiyako saka vanhu vese vabva vaita kuita kunanganidza chaiko kutoti aiwa izvi zvinenge zvapindira nagedyegedye 69 rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei asi vamwe vanoreketa kureketa konzero vagotiwo kwai vanhu vemuzimbabwe dzimwe nguva vanoti kana kukagwazi muti ziguru guru kuno rimwe sango riri kure nesu isu tino hatatomanyira ndisu kutotanda kutoti tsotsodzo tatodziona isusu mudzadonhera mumunda medu rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapo tiringedzewo mabhizimusi kwai CBZ yatenga izvezvi zvikamu zvokambani yofirst mutual holdings kubva kunasa yatenga zvikamu zvinosvika makumi matatu noribodzi 31% pachirungu aiwa zvakanaka zvisvino rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa tiri kunyepa ikagoringitsai zvichaitika takagonyepa ikagore rapfuura kuti tagwirei nevabi yache vari kuronga kuti vaunganidze first mutual CBZ noZB noimwe pokare kuti zviite kambani ibodzi inoringano zvo zvino chokuita nokutekaidziwa kwemari muupfumi hwezimbabwe saka zvaakutoitika ipapa pangono pangono zvinenge zvichitoitika muchaona henyu zvinenge zviri pamberi pamo apawo nyasi yarabz yagoreketaiyo kutoti dhora ribodzi rekuamerica renge rakaenzana nomadhora omunyika zviuru zvina zvino mazana matanhatu ano makumi mana nonomwe 4647 zim dollars pachirungu wagotiwo mari yavapa yaingidzira svondo rino
kusvikira pa madorawo kuAmerica zviru mazana matatu zviru mazana matanhatu anonhatu 603,000 pachirungu. Takaiti goona kuti zvinopera sei ipapa. Tinenge dziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa, chikoro chofundo yepamusoro choVitwatersrand charamba zvokushishidziwa nai iye fikire mbarura noANC zvaunga wareketa zvokuti kwai ibhomandaza achiri kuenda bakoita mureketo wache ikweyo nokufundisa. Apawo zvazobudika nyasi kutoti ibhomandaza atogara ari munhu anoenda kofundisa ipapo anonzi pachirungu visiting lecturer. Ndipo munotoona kutoti agara anga ari munhu weikweyo. Saka zvokureketa zvoANC zvokuti tikumudaba palibe kana chibodzi chinosenza ipapo. Wari kufunzira ka kuda kuita Zanu PF kuti kana usingaite zvavanoda iwe wanobvawa kuti unoita bazvinhu. Kuno apo wajiwa apo waita kujiwa kugwisiwa chaiko taita kufara tadokita tiri kufara kuti zvaramba zvavangu vachida. Tikaramba tiri munyika yeSouth Africa kwaipa papa South Africa yagoboeka kuti yagovhiringidziwa nomakambani akaita sana Pfizer nana J&J pakutenga nokutengeserana tumushonga hodziwa mupengo. Kwaipapa kumushonga hodziwa mupengo Pfizer yagobhadharisa South Africa mari yakaingidzira kupfuura mari yavakubhadharisa vamwe nozvikamu 32% 32% kubva muzana. J&J kwai yagotiwo yagobhadharisa South Africa mari yakaingidzira nozvikamu 15% kubva muzana. Ndipo motoona kutoti pakaita kunyangariwa. Kana pakadarika ngavambotipowo imwe mari nokutoti wanga watinyanyira kuti nyanyira chaiko kunyanyira munyika yevanhu kudari wakomana zvakaita kunyangara. Rekaiti goramba takaringa kuti zvinoperere pimu. Hurumende yeSouth Africa ipapa yatoreketa kuti yakuda kuingidzira nokunadzirisa mazambuko yavo akapoteredza kusanganisira homuZimbabwe ropa bed bridge rokurisutu kune mairi Botswana, Mozambiki noSwaziland. Rikaitione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Asi ticharamba takaringa kuti inenge ichikoneka chere nyaya yavari kutandai kana kuti zvinenge zvakatodhakiwa. Tikakwira kuenda kuZambia kwaiipapa mudzimai waEdgar Lungu Esther Lungu adanidziwa kumapurisa abva azokochomowa abva asungiwa. Saka izvezvi akatopfikiwa arimo. Rikaiti gongwa kuti nyaya yacho ndei. Asi zviri kunzi zvino chokuita nonyaya yakareketeka nozuro nomutungamiri wenyika kuti pane vari kuda kumubisa pachigaro. Ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvakamira sei. Tikabenuka kuenda kuNamibia kwaiipapa mutungamiri wenyika ikweyo akureita kukunidziwa moto chaiko kunzi sei wagotiwo makorokoto kuna vamunangarwa idzo nyisarudzo dziri bekuitiwa zvisvino. Rikaiti kuona kuti achaipindura achiti kudini nyaya yacho kana kuti achaipedza achiita sei. Kunigeria kwai vaingidzira mutengo chicheriwa cheuranium kuti ienzane inoyo pasi rese. Waramba kujairiwa sekureketewa kwazviri kuita. Rekaitione kuti zvichavapfumvurisa chere kana kuti wachaperera papi. Tinenge takandoringa. Apawo kuAmerica vari kuramba vachindoita kuvhiringidza vanhu. Ipapo vagotoreketa kuti vanhu vada kuuya kuUganda vanhu kuAmerica ngavagungwarire vamwe vagotorekere nokutoti kuri kuita manyongori. Apa wokuugandawo waribe kana chibodzi chavari kureketawo dai wari vamwe watoti imi gorekai kuenda kuAmerica nokuti kakunopfuriwa vanhu zvakaita kunyangariwa kunyanya vanhu vatema. Heno mabi angu kuti zvinodini. Kaiti goona kuti zvinoperera papi. Asi kwanyasi aiwa tadifama isu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.